Na poki na poki kuri kufute ude wani numbe wangogara uchingo wadzura ukuita competition number 3 akazvara matwins yani nganga dziri strong gawa yani mblantaya kana uchida kunotsvaga nganga dzake nganga yake iri mblantaya kumalawi ugara uchingozvara unobvoradza kuti uri kupinzwa fiye nevana vamanga vemanje hazvidi zvibhokero when you just stay your ground unoziva kuti you look beautiful hauna kunaka but kana wakaslima suwambe unokapfisika kana kuita mushe zo zvino zvaita se mainatani wane nhumbi indogona ane magaro madiki bhokero unoziva kamwanangu mahure unofanira kuita usend of attraction isiida mazamu kana kuti magaro face hauna kunaka ipapapa ingori kala chete neizvo zvemagold zvaunopfeka zvenyika izvo but ndavabvise feti iyo iri kufesi iyo feti iri muhuro feti iri mumakumbo ngaiiswe kumagaro vatadza here magaro ayo kuteki magaro ari kutekika vari kuti chiine magaro kuteki nai mwanangu ndakambonyarara nyaya yemagaro iyoyo inondishungurudza kuchoshwa magaro ako iwe mwanangu okundwa neni ndaive murume mai vako vaimbowa murume avo okundwa nini matikitiki akadaro hazvidi mwanangu feti ngaiswa ayo magaro ake andiri kutaura naini magaro iri aye naipoke asikana huru renyika risina matako takoles ita takoles usadidaro mwanangu takoles kumvoita kunge hamina ukagarira simbi anofanira kubudirira kuita kakuita hambu zo une nyama dzakawanda fani dzikadaidziwo chekwa dzikomagaro emasikana umva ungopinzwa fiene ungogara uchingozvara kana kufuta kwestress kuti unogara uchirohwa aona zvangu magazini rako rakanaka iro inofesiyo ane nhumbi ribokero kumvoita unge une nhumbu kudairo azvinongokaita makombetition ekuzvara nemwana akauya nezvirohwa unopfidza because iwe unongozvara mahure waibvisa nhumbu dzakawanda funga kuti nyoka idzo dzichasandurika dzisandurike nyoka dzakudzo uzvara mahure kana ma11 masingu kana uchitoda power chaenda kublantine ndokune nganga yake number 3 blantine but nganga iyo hairichike zvekutamba yanga iri nganga yadhumbu chena mwana anonzi dhumbu chena kana kuimisa dhumbu chena ndonganga yake iyoyo very strong anzi gifts are my love language ungotaura kuti ndo language yemahure ambofadza hure usina chawakabata akuti usinozofurira nawadiki kanzi unadiki gift ya my love language ayewa ungoisiwo mabrackets disclaimer language yemahure nai masikana pane vana vakawanda vanodiki vanokufollowa vanozoti vakudanana masiti ndipe magifts vasingazoti hure ndo zvakatakataura uri hure mwanangu sa disclaimer hure